Madi. Alright. Yeah. See. I'm imagine go on. Alright, check. It's a. Jewelry. Zin 2. Yeah. Chinopinda nisingapinde. Zin 2. Negative, positive. Mukadzi murume, light, darkness. Zvingwera zi. Yeah. Manje ngoma. Ichanetsa kusumudza Zimbabwe. Wedzera. Pakuti shere. Tisuka vene vayo. But most of the people when get to acho are going pakuti zvinhu zvacho. Hatisi kusundzika seko kuri kwavasumagaro. Ichanetsa kusumudza Zimbabwe because ukatakura zvinhu zvinorema bhuruku achiona parinya unosangana nepasi unosangana nepasi isimi tasifinomani vakauya vachijoga vachiita senge vanongona kujogisa kunge kuti kwai hai ndivavazonzi vakasheka jiki indangonoreplya namboda kuteerera ngoma tiraireva kuti isimi rakakechwa raimbova bhebhi ramukoma vachivimba nemaringi vachangobva kumuchato vaikecha mukoma zvinhu chaiye tichivaimbira raive isi takavula juta zimbari pakona jikijiki mujulu mdara havasi kubuda mbava komanasikana so better run up to Jesus. Why? Remember vachinjwa mvura chawaini handiti aonda Jesus vanhu vakunetsana zvidhakwa akazoti arekedzai zvidhakwa zvekwandiri. But just we know why chat makes no sense if there's no money program. Zvimwe zvacho zvimwe zvezvipo kuri kuti zvinazomhosva. But let's try to pray to God. Kunyanya dzimwe dzenguva ndanza takafirwa neJesus pamuchinjikwa mamabhokisi akauya akatinyorova kumwe kwacho. Avana munhu akambotifira pamuchinjikwa vanhu varikupomba everyday. Look just like as a story yemapostori vari zvati musi wechina vachadya nyama utangana 3. You see me? Vanhu munoona achipunza nyama imwe isingaiti vabresin na 2 o'clock. Kurota achapinda murenzi ajoa nyama.